Isu achiwe tikuma makhandira yo tiri kumbare zvedu. Iriko ero England khandira yo. Akuna ukambona England, ukambona whiskey kavharirwa mumujira rakanaka kudai repi. Kuti iko ku England. Achiwe tiri kuno kumbare kwedu kuno. Kumbare zvedu isu kumatapi. Tiri right kumatapi ukambona. Takanyatso kurefurbisha matapi eda tazoona zvari. Tarisa. Tarisa. Crown Royal. Itapedza imwe imwe chiri kupi? Yatopera. Vanotidza imwe isati yabakwa. Ko imwe imwe iri mudraw ye yabuda here? Haisati yavhurwa. But we go is England. Eh kunotsvagi. Ah kunotsvagi. Life is good. Eh. Drink up. Ngira pera. Casino Royal. Hatuiko. Hatui. Itai. Tinodzokera ku UK United. UK. Rodi. Where you go to UK through Kumbare? Here in Zimbabwe. This guy, his guy lives in Zimbabwe, in Zimbabwe. Where in Zimbabwe right now? When we Zimbabwe right now. Why you got an American friend here? Yeah. Yeah, Zimbabwe. In Zimbabwe. Kumbare. In the ghetto. In the ghetto family. In the ghetto. Mastela, Mastela tumwa. Yeah. Why you coming here? Don't have Crown Royal. Crown Royal. In England. Nah. Tikabva pano apa takuenda Skyline. Rapera, rimwe bhodhoro tiri kungorwa. Our life is good. Want to go. Zviri kubhadhara. Zviri kubhadhara. Zviri kubhadhara paZimbabwe, zvabhadhara paZimbabwe. Zimbabwe yanakidza. Eh, zviri kungofaya. Right. Apa tiri kuita sarira ude. Kuda Stella here, yemukeni here. Kutokunda unhu ari kuhupe kunonga maStella here. Crown Royal yacho. Tiriko zvedu kuno kumbare. Tiri pa Chief Sports. Mabodhoro rapera, Crown Royal rapera. Zviri kungofaya. Hatui, hatui. Right, go, one. Right. Pano pambarance deal. Tirova. Stella, ukadai mukeni, ndiwe. Ukada yem bodoro, ndiwe. Crown Royal, chapera, chimwe chibodoro. Iwe sika. Rimaracho iri. Iri. Tiri kumbare zvedu. Zviri kufaya. Zviri kufaya rafu. Hatiuiko. Zviri kutobhadhara. Kuno zvabhadhara kuno nemagetsi edu ari kuenda enda iwo. Gesi edu ari kuenda asi zviri kufaya. Zviri kufaya. Tine generator riri kufaya. Mabenzi acho awa. Mabenzi awa. Makeys acho awa. Tinawo pano pambare. Zedu zviri kufaya imbwa dzedu tinadzi Jack Russell what is the rodzi Jack Russell kaba ino dzika sapa Jack Russell and it's an indoor how an indoor dog it stays in the inside that is the outside just tell us hello come on man come on man Jack Russell unaitei kuyuki unaitei twenda kutsvaka yekulandela kuyiko isi